Kada mambo mtasi. Yesu ndio chokwadi. Yesu ndio ndio chokwadi ndikaita chabatwa nemoto. Ndikanyeka chabatwa nemoto. Bayali batsiro. Bari wandi batsiro. Pamusoro ichangamire. History. Ini ndonzi Peter Kudangirana. Ndinobva kwamutoko kuOsozi Mission. Ini ndauya mudare renyu rino. Rine nyaya yangu yandoda kubatsirwawo. Ina hanzvadzi yangu yanga yakarohwa kuHonzo. Yaizifundisa Kudangirana pasamadziro. Anga ane musha wake kuno kumusha nekuHarare. Ndo mugore rane zvishoma tiri kumwe. Manya maningi. Anga ane musha wake kuHarare kuBenizim. Nemusha kuno kumusha kuHondebhari kuno. Mugore ra1999. Akauya kumusha kuti ape mukumano webasa mari yake nekutora chikafu. Saka auya kunoko. Ini ndakapesana naye chienda kumusha kwamutoko iye achiuya kunoko. Patakasvika kumusha nguva yataitarisa kuti anenge adzoka kuHarare. Takangoona munhu achiziya asina kudzoka. Tisina kuziva kuti chii chaitika. Mushure mesondo mbiri ndopatakazonzwa kuti hanzvadzi yakashaya. Mashaikiro hatina kunzwisisa kuti chii chakanyanyoitika kuti afe. Saka zvadaro mukuwasha paakazouya ndobva tati isusu mwana wedu ngauye kuno kumusha kwamutoko. Ndobva tawiga hanzvadzi yangu. Takaita makore 10 tawiga hanzvadzi. Muna 2008 musi weelection chaiyo 2008 ndopatakazoona mhuri yekwaSamandiyamba, Simon Mandiyamba naNoah Mandiyamba vakasvika pamba makuseni vana sabhuku vedu. Sabhuku ndobva ati ndine vaenzi venyu vauya apa. Vakauya manheru ndikavati tinouya kumba mangwana. Saka ndiyo vane nyaya yavo yavanayo. Vasununguka kupereka nyaya yavo. So ndipo vakazotaura kuti tisu tauyawo tabva kuHondebhari kwaMambo Mutasi. Tauya nenyaya yedu yekuti baba wedu ndiye ane chokuita nekufa kwamai Madziro. Saka panguva yacho yetitatu tiri vana vadikiwo, ana baba wedu ndiwo vakangobata nyaya iyoyo. Vadaro vataura, ivo vakataura vega nemuromo wavo kuti mufi akati tendai munobvisa matenda ndawa mombe 8. Ndobva vamufamba kwavakaenda nana baba. Ndobva vatenderana kuti vachabvisa mombe 8. Saka ivo vakati tichadzoka. Ndobva vaenda. Vakaita futi 3 years. Vasina kudzoka. Ndobva wadzoka wabvisa mari inokwana mombe 4 pakutaurana kwavakaita nevabereki vedu. Ndobva vati futi tichadzoka. Ndobva vaenda. Mushure me5 years. Ndobva vakazodzoka vakapedzisa kubvisa mombe 4 dziya idzi. Saka pavakabvisa pese isi tasingatozivi kuti hanzvadzi yangu yakafa nei, chii chakaitika. Saka ndobva tangonyararawo kumushayiwo takangoti zvisinei. Mwana wedu haana kutaura kuti ndakaurayiwa nevanhu ava. Ivo ndivo vakauya vega vachitaura nemuromo wavo kuti tisina chekuita nekufa kwake. Tanzendai munobvisa matenda ndawa. Saka wakabva wangonyarara kubva wanyarara. Isusuwo ndobva tatozvikangamwa kuti zvakaitika vanhu vanofane nzira dzakasiyana siyana. Saka takadaro ini ndakazonge South Africa kuDurban. 2022 ndo panozouya hanzvadzi yangu kuHope ndiri kuSouth Africa kuDurban. Ndobva ati hanzvadzi, ini ndandakamira kuti uite murume. Iye zvino murume wasimba. Ndoda kuti udzoke kuZimbabwe. Uende kumba kuHondebhari. Iwe ndoda kuti ungeende chete, kana uchinge waenda ini ndichaita zvandichaita ikoko. Chitarira vanhu vaye mombe dzivaiti vakabvisa. Iye zvino watodzidzora nepamba pangu. Ndakasiya zvinhu zvangu pamba zvavari kushandisa. Hanzvadzi ane garden ine mabhanana akawanda. Mune nzimbe. Akasiya magogoya ake. Then pamba vokwaSamandiyamba vangu vari kurima pamba. Saka mombe dzavakatobvisa idzodzo vakatodzidzora nekuda kwepfuma yangu. Saka iwewe chienda uende unogadzirisa nyaya iyoyo. Ndobva ndangozviginowa ndichitya ndiri kuSouth Africa kusvika ndakuona matambudziko nekushaya basa. Ndobva ndakazodzoka kuno kuZimbabwe. Ndobva ndataurira vabereki nehama dzese. Ndobva wabvumirana kuti hazviite kuti uende. Nenhau yekuti mushure mekufa kwehanzvadzi yangu mukuwasha akazofa. Muzukuru wangu anga ari wezera rangu akazofa. Paakauya kuti amutse musha wavabereki. Achingobzoka kuHarare akabva asvika kufa. Panguva iyo ndazobva kuSouth Africa muzukuru anga asara hwani mukomana. Akasara akarohwa nemota kuSouth Africa. So padaro ndipo akazonzi nemadhokita mwana uyu chiuyai mumuone achiite hake kokupedzisira ndipo akapinda amuka.
ndobva azotaurira hanzvadzi dzangu kuti mama wangu wauya panapa ndiwo wandipa mvura mukabhotoro drink ndobva ndamwa ndokumuka kwandazoita. Asi vandi tichidzoka tichienda kuZimbabwe sekuru Peter ndiwo ane nyaya yese ndobva akazoya muzukuru wangu ndobva tatorana bva tauya. So takasvikira kwasekretary wasabhuku ndobva tamira sabhuku wakanga waenda kumasvingo kuchechi takamira 1 week. Sabhuku ndobva wazosvika ndobva tawapira nyaya ndabva kwamutoko nenyaya yangu yakadai ndobva wangoti ashuwa tinoziva musha uyu taigara nawo patova pasango pamusha pacho dzimba dzatova pakati pesango. Asi kwasamandiyamba ndiwo wakanga vati isisu wani iwawo ihama dzedu saka tisinorima pamba ipapo. So ndobva tatenderana sabhuku bva atora vanhu vake vese vomuvillage netimu yake ndobva tasvika pakadaidzwa nasamandiyamba kuti uyai kunoku pane vanhu vauya ukasamadziro ukasamandiyamba wakasvika kutopenga zvokuda kundirwisa nemuzukuru wangu vakatorwisa kutoda kurwisa kwenguva vachipenga. So ini ndobva ndanyarara ndakambotora pfungwa yekuti ndivarwise nekuti handine shungu dzezvatafambira. So ndobva ndangonzwa munzeve mangu ndichinzi iveve nyarara. Ndanyarara ndobva ndakazokumbira sabhuku kuti sabhuku ndokumbirawo kuti ndibvunze varume ava kana vachida kuti tiite hondo ngatiite hondo, kana vachida kuti titaurirane ngatitaurirane. Ndobva wakazotorana mukoma nomunin'ina pasaiti ndobva wabvisa $5 yawe kuti tatenda ndava. So tadaro pakuuya kwawakaita kwamutoko pane nyaya ndandasiya iwo pakuuraya kwasisi wangu wakati hatisitega tine mhuri yokasamasoka ndobva tinawo pakufa kwemwana wenyu. Umbo wanga uripo ndewekuti rambe ranzvadzi yangu marambe ekudhara echibana negirazi aya rakazobudira kumba kwasamasoka. Saka enda ndakasvika kuuya kunoku ndisingatozive kuti hanzvadzi yangu akafanei uye chaanditi enda unoona chi. Umbo hwandakaona hwekutanga ndewekuti ndakasvika pane bhinzi rainzi riri kurimwa newokasamandiyamba. Vanova ndivo vakauya vachitaura kuti titakauraya mwana wenyu ndivo vakurima pamba pake. Then paakanditaurira kuti enda akati futi mumba mangu vari kugara vachimupinda vane zvavari kuita mumba mangu. Ukaenda uchaona umbohwa uchaona, ukaenda kuseri kwemba uchaona rata rakabviswa, imba ine maasibhesto. Ine ndakatarisa ndikaona kuti shuwa pakabviswa rata bva pangoita umbohwo pese. Panguva yatiri kutaura dzese nyaya idzi ndopakabva pasvika muroora wemusha mukadzi vaNoa Samandiyamba akanga ari kuchechi kwavo kuguta anopinda JRJ. Saka akangosvika ari kufemurwa ndobva angosvika akakwanisa kungomhoresa makadiwa nababa. Paakagara pasi ndobva atoshanduka. Paakadaidzwa sabhuku ndiwo akadaidza kuti maitendai zvikanzi handisi maitendai ndini mai madziro. Ndamubvisa kuguta ivo vakasvika vachiti ndanzwa inzira nditi enda kumusha kune zviri kuitika. Vakati ndakwira mota 5 mota idzo dzandinondibhadharisa ndachingosiyiwa nemota nditakuhwa nemota kusvika ndasvika pamba. Pandasvika kumba kwangu ndabva ndanzienda kwamadziro kune zviri kuitika. Saka ndopa wakachitanga kurondedzera nyaya yese yekuti vanhu ava vakandiuraya. Vandiuraya kudaro pamba pangu vari kurima vari kundifukunura havafaniri kurima pamba pangu nekuti ndidzo mhando dzangu. Zvekare pfuma yangu vakaparadza kugadheni kwangu vari kudya zvinhu zvangu. Saka ndopakazonzi zvekurima panapa ngavandipe mombe 2 dziri chena. Sabhuku anga aripo achinyora. Then bvanzi hanzvadzi yangu rufanira kumupa 150 yebhazi kufamba ikwaita. Sabhuku rufanira kumupa $50 nevanhu vake. Tengai chikafu vanhu vese vari pano vaje. Saka chavakukwanisa kuita kutenga chikafu chekuti vanhu vaje. Zvimwe zvese hawana kuzviita ende wakanga wataura pachena kuti isusu sabhuku hatimuzive zvekare hatidi kutongwa nasabhuku. Saka patiri kudaro ipapo ndopakamira vamwe amai vakanga vauyawo varipo vanonzi amai Munetsi, amai Munetsi. Saka ndo vakasvika bva vandibvunza kuti iwe unonzi Peter here? Ndikati ndini ndinonzi Peter. Ndobva vati 99 pakashaya hanzvadzi yenyu akauya achimhanya kumba kwangu. Ndobva handiti ndipei bhiro nepepa. Ndobva ati ndatadza kunyora ndinyorerei. Amai ava vanoti ndakatadza kunyora nokuti vanobva kuMozambique havana kunge vachinzwisisa manyorere ezvekunoku. Saka ndopakazonzi nehanzvadzi yangu inini handichakwanisa handichamire pano nekuti mhando dzangu dziri mumashure. Zvekare nhasi ndiro zuva rangu rekufa ndikufa nhasi. Asi hanzvadzi yangu inonzi Peter ichazouya kunoku. Kana ichinge yauya kunoku munoziva kuti ndarara ndichiitwa mukadzi nezvidhoma 2 usiku hwese. Zvidhoma zvacho ndozvokasamandiyamba. Zvekare ukasamandiyamba vacho vari kutonditsvaga. Vachatevera kumashure vanenge vakapfeka zvichena ndidzo mhando dzangu. Saka iwewe rega kundibata, rega kunditeera. Nokuti ukanditeera ndiwo uchanzi wandiuraya.
saka mai vanoti inini ndakabva ndarega kuvatera ndobva waenda kumba kwavo ndobva wazobvunzwa newe kwasamandiyamba paitera ukasamandiyamba namai Samasoka wakanga varipo ndobva wabvunzwa kuti mambona mai Shairete here ava ndobva wati handina kuvaona saka pawakazovaona ndobva wadaidzira kuti mainini mai Shairete maini Shairete hanzi ndopa wakabva patanga kudzedzereka hanzvadzi yangu ichidzadzereka apa yanga yanga ichimhanya kuenda kunonzi kwanyabadza kuna amai vaita zvechiprofita saka hanzi ndopa akazobva padonhera hanzvadzi yangu payakadonha baba varume ava vanasamandiyamba vanonzi vakasvika vakapfeka ruoko rwavo muruoko rwehanzvadzi yangu ndokutotanga kupera simba kutasa saka vakabva vaita plani yekuti vadzinge mai vangu varipo vachiona ndobva vati chiendai kwaaenda kumuprofita kuyo kupamwe angatibatsire ndobva wasiya saka mai vanoti zvakazoitika mumashure havana kuzviona mumwe akazomira nehombo pana rudzi baba waBruce vari panapo wakazoona zvakaitika uyu Simon Mandiyamba akanga aredmaster kumwoyo weshumba anonzi akabva angosvikawo parukiitika izvi hanzvadzi inenge yakamuka ichitaka kupupuruka ichida kutiza ndobva amutevera ndobva amurowa negumbo ndobva adonha pasi saka paakadonhera ipapo vanonzi ndobva akafira panzvimbo iyoyo afa kudaro wakabva wamutora dzimba dzake musha wehanzvadzi nemusha wavo dzakaita kudai saka pawakamutora wanakaenda naye kumba kwake wakaenda naye kumba kwavo ndobva wasvika kumba kwavo ndobva waenda kunomupfekera pasi pedara rechibaki vanhu vese ndobva wangogara zvichishamisa vanhu vese muraini kuti chirudzi chiri kuitika izvi saka pakazonyatsomeka shuwa kuti munhu hapasisina munhu afa ndo pakazosimudza vanhu kukwira kumusha kwake kusha kwaende chekumusoro ndobva wakwidza naye kumba kwavo saka wasvika kumba kwavo zvinonzi mai Samandiyamba vakatora $2 yepepa iyai yefishi iyai ndobva waisa pasi pebonde pabonde pamwe chete ipapo anonzi akaririsa ropa rakanga rine weti yakanga ine ropa varume ava ndokubva vazotarana kuti no hazvitoti tigare nemunhu kwenguva varume ndobva vagadzira banda mapango ayaya ndobva watakura hanzvadzi yangu kuyabuka hondo ndopa yakazotorwa nemota kuendeswa kuhauna kumochari saka muchidimbu ndingangotiwo nyaya dziripo changamiriza ndauya unabva munobatsirwa mudare renyu ndauya ndina mukoma wandinawo pana saka imi munobatsirwa chii chamuda chaicho because mataura nyaya yeminda tavari kurima paminda pane nyaya yerumusha rwasango pane nyaya yekufa kwacho ndingati ndinoda kubatsirwa zvese iye mufi paakadaro akatora sabhuku akanongedza sabhuku maurawo akanzi iwe ndiwe sahwira wangu hanzvadzi yangu pano iweyo hakutonge nyaya uri muyananisi ndo manziro ndakaita nenzeve dzako zvawaiyananisa watopedza asi iwe ndiwe wasahwira wangu chitora hanzvadzi yangu uende naye kwashe kana uchingoenda kwashe nyaya yangu ini ichaperera mudare ramambo saka ndakakwira nyaya yangu kwashe ndabvisa mari yangu yedare nei ndobva ndadzoka kumusha kwamutoko ndichishanda nefoni zuva iri wakandipa kuti rekutonga nyaya ndakauya ndakasvika ishe wasina kana kupa masamoni vanhu hawasina kana kuwasunga tobva ndati ishe ini ndobva kure kanaka ndike chi5 kuuya kuno kuhondevhari tichifamba tiri wairi tichishandisa $100 ini ndapotera kwamuri kuti mutitongere nyaya yangu makundikana ndopa vakazopa excuse vakati no chirega tikupe rimwe date ndobva vandipa 6 April ndobva ndauya musi wa 6 April ndobva waibata nyaya asi musi wa 6 April ukakauya mhuri yekwaSamasoka chete Samandiyamba haana kuuya kana mumwe chete pakati pavo saka ndine tsamba yandakapuwa nashe wacho yandauya nayo yavakatonga saka chichemo changu chiri pane zvese kutorwa kwemunda kufa kwehanzvadzi yangu nemafiro nedzese nyaya dzokuti munhu anonzi anoitwa mukadzi nezvidhoma chishamiso chandakatanga kuona mukati meupenyu chandisina kugara ndakaona then chichemo changu futi paropa racho rehanzvadzi yangu raakabvisa handisina kana hama iriko pamutemo wedu isusu mutsika yedu kwamutoko tinoti munhu paanofa habatwe nemumwe munhu anobatwa nehama yake wese kana pakutoita nyaya yeropa upenyu hwemunhu huri muropa akahorera ropa racho handizive kwariri handizive zvese zvawaita kuti wazotore munhu waende naye kumochari ndikutodawo rubatsiro kuti ndizvizive ndo chichemo chandiri nacho ichocho iche wakatonga nyaya yenyu wari pano vakanga vavimbisa kuti vanouya asi handisikoavo hapana mabhano vakanga vavimbisa
muzukuru wacho vari muzukuru ari kunze kwenyika. saka mune uchapupu nenyaya yakadari ndiani Varipo vane uchapupu varipo, kusanganisira sabhuku wacho aripo, sekretari wake aripo, asi ane uchapupu hwekufa kwemunhu aripo maiti munetsi. Then vakazoona zvimwe zvekuiswa kwemari pasi nekubuda kweropa hapana baba wabhuku varipo vanosamawadzi. Okay, pano wakaita zvinhu zvacho waripo Vese varipo. handisitaura mhuri ka ndikutaura nyakuita wacho chaiko. Nyakuita panoti ainzi anga anosvukita baba namai vavo vakafa asi Simon ari pano. Then mai Samasoka vari pano. Nyaya panozobata baba Samasoka vakazoenda pamba yehanzvadzi yangu pakubviswa kwerata nekupinda mumba. Baba Samasoka vangu vapinda mumba imo mune hari dzakatoteiwa dzatisingazivi dzatisi dzehanzvadzi dzangu nechimwe chivanhu chakaitwa mumba imo. Samasoka wacho ndiani Samasoka? Nobeti Masoka. Nobeti uri ndiwa wari uzwa here zvatokutaura vasasungawo zvatikutaura wari uzvizwa here? Kuzwa kwakushoma. saka unobatsirwa nani taure nyaya yacho chete yaro. Alright, kana kuti tisatataura newe muchikuita zvomuta umwe wacho ndiani? Mandiamba ndikiti Masoka. Nyaya iyi munoiziva nza? Nyaya iyi ndinoiziva Tanganyika. Chii chakaitika? Chiro chakaitika zvakadai. Ari makuseni mai Madziro akasvika pamba pangu ari kuti ndafunge kuuya panapa zuro zviya nhaka namata zviya ndipei chigura ngu chenyu tauro zviguru zvaanobatawo maoko zviya ini ndotore changu mumhandu apa woteerera akati chenyu hachina zviri kutaura izvi chendapuwa ndewaba mukuru wangu chine zvinhu zviri kutaura mukati asi ndarara ndiri kurariwa ngei ngezvidhomo saka hino hawauya ndinodiniwe ndakati ndiri kutsvakwa rubatsiro ndikati nani andiporofiti bei zikati ndipewo mwana aende kwani pamainyabadza mwana wandaide kutuma akati ini kuchine beto ini handiye ndinobe wakabva agara asi wakazopupurika achibva ati ndakwenda ati fambe kubve pamunda pangu kudai wakatanga kuda kukumure hembe kunga munhu wakutaike nzera ndikati iwe ndobva ndamhanya ndikati wasabvise hembe hazviitwi munyika muna hazviitwa kuti ubvise hembe wakangori mukuru hembe ke obva apfeka obva aenda obva abire kunga kupote panixidho nepedu ndikati iwe mwana iwe enda wobvunza mbuya Mwandiamba kuti hemwakati mainini ari kurwara mwazomboenda iri kwaona makuseni yana mwana wodzoka kasi hasi handisikuenda pako wavo ndikadai wataura zvekuti mainini awo abva panapa abira akadai ari kumhanya mwana wobva adzoka futi kuende kwaataurira ataurire kudaroko mwana wobva adini wobva adzoka uya unditaurira inde mandafunga kuti saka inini ndasara ere ndindaone izvi regai ndidini nditeere ndiende koone kuti wamhanya ichiende mai mbuya Mandiamba akati darike kudai indobva ndateerawo masuri ndobva tasvika iya mwana uripi mukadzi uzikazi apeno wabira akadai tode kubvunza mai team nesi akati handisi kumuona ndobva tabira nguva yatakati zikazi mainini maishai wakabva ati cheu kudai obva atoti zee obva atoti pupasi ndikati kudonha kau ndobva tamhanya ndobva tasvika Samandiamba babacho Samandiamba akabva asvika akati mainini muri pendepi obva abata nemuoko kudaro wakadaidzire izwi raakati Mandiamba wandigona akabate muoko akati handimbotsvetiba kusvikira iko papo munhu takabva iko papo munhu akudini zvisi kuchaita zvakanaka ngatitore munhu tidzokese kumba kwakutore munhu todzoke kumba svikei munyasi mwedara remagwere ndo mwakaradzikwa pasina nechekumbowariramo ndikati mwadini utora kana saki haro akati zvichazoitwa masuri mudzimai wacho akati ndaukwire kuende kobike bota kumba kwacho aende kobike bota kumba kwacho akasara odzoka munhu watodini watonyarara mainyabadza aya akasosvika nguva yakasvika mainyabadza akazi iwe chinyiko wakati simudziye mutsipa wake kudai bva aseka kudaro kusekera wakati zvokundoti nyemwerera kwakutodzikise musoro pasi kwakutonyarara nguva yekuzoende kuti aidzike kumochari naye
dau mukalidani mtu akabhatonyarara mukaona kuti gare gare kuti ubhatonyarara angamboita achienda achidzoka nguwa yatakamubata iyo wakambonga aenda Alright, wakamisa pasi pedara ndwana. ndiwo alidzipa mupapatsipa Mwandiyamba Anani? mbuya Mwandiyamba na sekuru Mwandiyamba Ndio wakamisa pasi. ndiwo akamutuya muradzika. Saka isi nyaya ndiri kuti wani. Awana wakurima pamusha wakapiwa ndiani. Izvo ndizvo ndisingachaziva chingapa Wari kurima wacho ndwana. ini kwa Mwandiyamba Wani? Unoya, unoona sasa. Ngawasunga. unogona kuzvipindura ndizvo Right. Ndimo kurima pamba pemusha. ndizvozvo Makapiwa nani? pamba pemufi Changamire ndingawaridza hukwe muchidimbu tingati kuuya kwakaita mbuya tochiti mbuya because tata kwatora sambuya wakauya achisvikira muoko masekuru saka wasvikira muoko masekuru gore ripi should be 1986 asi kuuya kwawo wakakumbira kuti iwe nemakore makani ine ndasandabira iwe unokona kupindura zvito aiwa zvabira izvi vedzwa izvi ai vasati pedzere nguva Mira. Bambo sungaito. inogare pasi kugara pamusoro changu Mira. Kana tichibuda tu apa kana tinomboda tuda vanhu vakaona chinhu chichiti. Yes. Inini mubvunzo wangu uri very simple. Ndati kuti musvike pekuti muri kurima pamba pemufi. Chii chakaitika makapiwa nani pakurima pamba pemufi? Ndamutitore Zita renyu, zita renyu, zita Mwandiyamba Noah. muri kubvunzwa Inzvimbo yedu baba wamai anga ari churu waiga madzishe saka wakazi ndichetsaurai tsana ndati ndipabati pamasuri taigara paDC pazimutsambu paya patakatiwana matiza udinge mutemarara munakwadi 1949 takatamiswa mbeu turi kwakuendeswa kunyamhanda saka tagarayo kwakuine ivhu reruzeketi rarisingaibvi saka wana baba vakachizodzoka pasirwa mhinga pamandizera pasekuru eri akati baba ndiri kukumbira kuti ukotidonga taendeswa uko hakuna kuibaba takukumbira kuti tidzoke tichigare as munhu saka ndipo wakabva wachitoro watibva waenda paishe tsaurai wasvika wangoti ndauya nemukwambo wangu nditi uruda pekugara zvikazi ndishe tsaurai churu endaniwo tsvake uone ako uri kuda ukanga wakaona ungoya waiti tauri saka parunyorwa endai moone mukanga mapaona matizo yamuititauri saka ndipo pakazodzoka sekuru obva ataura kuti ndaona pakati paya pari kubva machikunguza kukwira kugomo rehonzi zvikaza zvakanaka chu kubva nhasi wabva wachipiwa wakauya kuchiopfega munda wavo ndipo wakabhazi wabva wadzoka wese uyu wapangidza ndo pakazi zvakanaka samandizera imini chibva mabata mutunhu wenyu wakadaro koguma ngegomo rehonzi mhuri yenyu iyo iri pagravhuro pasirwa mhinga yewamandizera wana washakura avo wana baba waruda kugara padhuze nemugwa wana washakura vamwe vakuda pekugara wachauya isisu hatichazovapi nzvimbo ndimi makugara nemhuri yenyu saka mukabva mandogara makadaro 1960 saka takagara riri tsoka yesu taienda kofunda kwamanunhu kusvika tipinde muhondo tabuda mumuhondo ndipo pakazoti muna 86 muna 86 ndipo pakazouya
baba Madziro, mai wa baba Munini Madziro na mai wa baba mai wa Madziro na mai wa baba wangu ari mukoma nemunini. Saka uyo donga sarari kunyamaro ndipo akazouya Richard Madziro akati mukoma ndiri kumbirawo pekugara ukotanga tiri akuri kuibva zvikazi zvakanaka ndipo wakazoenda Nyamande kwana David Sanyamande mukoma waEdhi. Saka waona zvafamba sei kwatati ndasvikira kwaSamandiamba wakanga watori wese ndasvikira kwaSamandiamba ndotsvaka pekugara. Saka ndipo wakabva Samandiamba mukomuziro rakata uyu Munini mwana wamainini wangu mai Madziro na mai wangu mukoma nemunini zvikaza zvakanaka. Saka imimi tenda imopangidzani mukanga mapedza matizo yamwe mwechitauri. Saka ndipo payabva wachipiwa pandikuda kwese uku murunditaurira kuti zvakafamba sei nezvisvike ipapo, asi mubvunzo wangu uri pekuti uyu mufi uyu paakafa pane paanga achirima achigara. Handizvo muri kunzi imimi panzvimbo iyoyo matora imimi ndimi maakurima ipapo. Ndo pane mubvunzo ipapo kuti uyu mufi kana akafa ari ipapapo achirima ipapapo mazopatora sei afa? Makapiwa ndiani? Saka ndati mwana ndibona ndautiti mwana aiwa ndutara yeye 1998 kutaura mwana kutaura kana imimi kutaura zvakafanana. Isu tokoda reason yekuziva kuti uyu mufi akafa achigara pamba pake achirima minda yake, asi afa imumba matora minda yake. Ndo pane mubvunzo ipapo makapiwa ndiani? Isisu takazoenda pamutoko tikataura zvokurima tapedza takazouya nababa kudangira nababa wacho tapedza kurima musatitenderedze zviripo netsamba dzakatinyorera dzekuti very recent. Baba, inini ndini kudangirana. Ndini ndakwira dare. musagare pasi kuregerera pamberi pamambo nedare kuuya kwakaita Madziro Simon Zichava kuendesa pamutoko chii? Ini hana ukamana Madziro. Tati bambo zvatuda zviri fitimo. Tati uyu munhu akafa achigara pamba pake aine minda yake ndizvo. Imimi maakudzi ndii maapo paminda iyoyo nepaigara. Ndo patiri kubvunza chiti very simple question yamunzvenga pautakautwa zvekwamuperi. Tati akakupai kuti mugare pamba pamakugara nekurima minda yemufi ndiani? chirazoita musasanangura makapiwa ndapuwa ndini ndakugaidai mani iyadhi yedu ikapauri awo niyo kwamunesi isisi kuti wagurira takautambira wachigara mautogara takatitoriwe kutogara. Saka baba akazokumbira kuti adini atore mwina kuti amupe peugara. Saka isi tiri muchaji nenzvimbo idzodzo takapa Madziro mukoma wedu. Tati uyu mukadzi anga achigara apa handizvo kuti agare ipapo nekurima ipapo akapiwa ndiani? Akapiwa nababa
baba achipa mukoma akapirai tichese papo akapiwa nani izvo akapiwa nababa akapiwa kuzi ndepani papani aikumbira pekugara akampa kuti agare pona kuzi papani pamadziro pake papani pake andizvo kana pake imi mazodzokapo sei ndimakamupera kana akapiwa ndibaba wenyu papake kufa kwaita imi madzokerereiba isu saka wadzokera ipawo nekuti baba wakapa madziro murume wanyamufa wakapa madziro izwai anapa kudangira nama izwai bambo izwai imimi mukadzi wenyu akafa nhasi aya imimi mukafa nhasi imimi mukafa nhasi pamuri kugara mukadzi wenyu unobviswa ndati imimi mukafa nhasi pamuri kugara mukadzi wenyu anobviswa here sei asingabviswa kuti yatova imba imwe yavanhu vabatanidzwa saka uyu sei maakuda kumubvisa nekuti murume wakafa vakaitwa nevabereki handii makamupa vakapiwa nababa asi ndii mauda kumubvisa hatinomubvisa takandogara kuchingochengeta ndozomudai masotaura kare muri kuchengeta zvisina mvumo munhu kuti uchengete imba yemunhu ka unenge wakumbirwa nemunhu kuti ndichengeterewo andizvo makakumbirwa here kuti muchengete pamba gara pasi imi magara mega magara wega basi tati kuti muchengete pamakachengeta makakumbirwa here ndichengetai tatingochengeta semapangiro atakaita umai kuti hatinokumbirwa tati makakumbirwa here kuti muchengete taichengeta tati makakumbirwa here kuti muchengete pamushapa tisina kukumbirwa hongu kana kuti kwete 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 saka muri kuiteipo saka muri kuiteipo pane mwana waakasiya nyamufa anonzi Lawrence saka ndiye taitarisira kuti uchazouya achigara ipapo wekumadziro izwai baba ninge takumuche izwai kana mapa munhu chinhu chachake imimi nhasi baba wenyu how do you feel nhasi mukafa imimi wana wenyu vari kunotorera zviri fair kuti imimi kutorera vakadzi nevana vevamwe vanhu hazvina basa asi wenyu imimi havari kutorerwa custodian saka kana wauya waine urongo vanouya mune zvakanaka pane chiro chawe uri custodian wechinhu chemunhu how can you be custodian kune chinhu chemunhu chinhu chakapuwa munhu isusu matraditional leaders tisi macustodians eland ecommunal land tiri macustodians ecommunal land asi land ndiani ndati asi land ndiani pindura imbono yotongiyo inyika ndiya president saka president akati custodian ipapo unomira here kwete saka inini president ndaakuti ibvaipo hapasi penyu esiyai wanedzerekuwani sabhuku wakauya pane poindi sabhuku nyaya dzinotangira kuna sabhuku dzatadzwa kuna sabhuku dzinoenda kuna she dzabva kuna she dzozoya kwandiri saka handiri panapa handichakwanisi kuti ndikuti idzokai futi kuna sabhuku because akaitadza ende sabhuku haatongi nyaya
sabhuku anoenzanisa chete. Sabhuku akavhanuizva akati mapedzisira kuri mabhizi pana ndinda kupatora achibva watenderera nevanhu vachipamaka ndizvo zvavanoita neuori vachifambidzana nemazizvi kuti mune magavano achitora zviri kuti saka makazoti vari kutora achipa mutemo Sabhuku wacho pane uori ipo John Maunga uripi John Maunga makati mapedzisira ndakupatora izwai John Maunga uri kwani ndiye sabhuka wakati mapedzisira kuri mabhinzi gore rino saka ndakupatora chakati sabhuku John Maunga ati mapedzisira gore rino iri kuri mabhinzi panapa kana mapedza mucharipi futi chii wakadaro ngenyi bambo vawimbisana mari mirai musafungire mari pese sabhuku wakauya kokutaurirai nekukuyeuchidzai chokwadi kuti pamanga muri bambo handi penyumba muridzi wenzvimbo akuda nzvimbo yani yake haana kuda kukuitirai kuti ibai kuti chibva mabvisa bhinzi dzenyu wakati mapedzisira kuti magore rino mukakohwa zvadini zvakwana muridzi wenzvimbo wakuda nzvimbo yani yake chete hapana mari yechokombomwe kana chiya mutaura nezvayo hapana mari yechokombomwe asi ichokwadi chokwadi chiri kuti varume uyu nyakufa akapiwa nana baba wenyu handi makamupa ende akagara upenyu hwake hwese ari ipapo kusvikira afe saka kana afa wanosara wari ipopo imhuri yake imi hamutori chinhu chamakapa munhu nekuti afa werudzi rwake waripo werudzi rwake ndiwo wanotora chinhu chake imi minhasi uno mukadzi wenyu akafa danga rake rehumai rakabviswa paroora rinoenda kuti sei musingatori sei musingatori akadimairana nemukadzi iri mumagumbezi sei musingatori danga iro saka sei munoda kuti musha uyu wasiwa nomwe munhu usiri wenyu muda kutora izwai bambo iwe imwe nyaya asatapinda mairi yatatanga ndiyo iyi yekuti chekutanga kuti tipenda kuti ndepani andu chekuti tiwirirana kuti ndepani ndo chekutanga ndindochizoona kuti kana taona kuti hapasi penyu takuchitaisa mhosva dzamakaita senge makaita kubvisa mari marata imalicious injury to property imhosva malicious injury to ende mune mhosva imwe futi yechitatu yekuti kana pasiri penyu trespassing takutokutaura izvi ukapinda muyadhisiri yako watrespassing kana munhu ari muridzi weyadhi asingadi anokusungisa kuti munhu yapinda muno ndisingamudi asi zvinonzi hakuna mushe unorisina izvi aiwa uri ishe here asi tinozopa ushe hwacho wachitaura nesu tati uri ishe here uri ishe here uri ishe here handiri ishe uri sabhuku uri sabhuku here ungoriwo ngoya saka wana sabhuku wakauya warutaura kuti waripo wakapiwa masimba ekukubatsirai wakauya wakati zvamakaitwa napa wabambo handi zvoba chipedzisirai kuti magore ino muridzi wenzvimbo atore nzvimbo yani yake sabhuku maunga sumukai imi matini ndiani zita zvino imi titaurewo bambo chii chakaitika mukwere gasuku pamusoro yechangamiro yes ndozi John Maura inini sabhuku Maura tinokutenda yechangamiro inarekota yenyu shuwa chokwadi ichocho varume ava samandiyambawo zvaari kutaura ava vakauya paumba pangu chiti tauya kupotasa sabhuku taindopaona pamatongwe patisi wanhu matongwe evanhu ngekuti wana kana wobva pamutaro wana baba wakasori tingondoziva kuti uchaenda padongo rani
rababa wake ngoti mtemo utakapuwa saka ndaindopaona ndichindopatarisa ndichindopaona iwo chindodini hawo ndichindoita kuda kuwati kunjo warumawa papa ine pfumvu saka pakazouya baba wasadangero ndakabva ndati makorokoto ndinofunga ndakuchisvika pamukova paye ndinyase kuziva kuti ngepai takabva tauya zvikazi ndodaidza vakomana wangu vakomana ndiperekedzei tiende tese nekuti zviri mberi warume wane nharo akasvika paya paya ndikavadaidza paya paya umwe wacho idzi dzakamboramba idzi handiteereresa bhuku iyena handitongwi nemwana mudiki paya andakati pakadini zvakanaka takasvika paya paya tikagara paya paya tikataurirana ndopakazoya mudzimai wababa vari kubva uko ndopakazobudirwa akati inini handisiri mandiambaba handisiri kwamandiamba ndiri kwani ndiri kwamadziro vanhu vakasvika chamadza ipapo kuti kwenyu zvima muri kuramba zveizwa zviro zvakubuda zviri kumba kwenyu hazvisi zvekuri kubuda ngezvekwenyu takataurirana ipopo varume vari kuti anharo zvakataura kuti uwo uri chichinyi anonyepa varume pamba pacho ipopo hapasvikikiba varume vari kurima ndandisingatombobvumiwo kana zvawaipo ipopo apa havadutombondiona pazvawakagara vanoti sabhuku hatimbotongwi ndiwo vaisotisi wagariro muno ndobva ndati zvakanaka saka pakauya uyu wedangewo ndakati good takasvika paya paya tikatonga nyaya dzedu paya paya wakabvumirana wamboita nharo dzawodzo tikabva tatenderera munda wacho tike tese nawo varuma tikati aiwa imimi chiitai stop ndazozviona kuti hapasiri pani penyuba waridze paumba wadini wasvika ine simba rangu rapo mani nekuti waridze paumba wapapi wapo takatenderera shuwa totenderera paya paya tikazi mugano uri apa mugano tokataenda kugadhini kwairi mababa tikataura kuti musasalime bababa pamabhanana emu ndichitsvetai musasalime musachibvai matotsveta kusvikira awa wadini wauya paumba pavo muri kuona mwana wacho wauya wauda kugara pai paumba pamhai wake nani nababa wake orai tatobvumirana paya ai idzi manje dzinaumira zvakanaka hadzina ungomira beautiful kunyarira ake ari apa murume ndaushi kutaura chokwa nekuti mudare mwachangamire muno warume wanoda kutogadzirisa chete wakabva asara mugadhe muya tataura tabva usasapindepo ai kusara wautodhukura izvo wakatodima magwere mwese imomo mumunda muya mwetakati muya usarime ndakatosvika zona ari kutotema mugo ari kutotema futi mumunda mwetakati muya tsveta indobva ndasvika bva ndamutarisa ndakati handina kumubvunza vandakadarika kuti mangwanani indikuti murimo futi muya mwetakamurambidza muya ndakaona kuti ndikada kutangana naye yatanga futi unoti ndanerwa ngekuti sabhuku wandituka zvaari kutaura munhu saka ndakaramba ndakanyara vandatifonera sekunda kuti vanhu vaya varimo ndakasezvo iri kudare ukoko tichaenda kupedzera nepi kudare ikoko varume ava takapedzerana kuti chitsvetai paumba pemunhu takataurirana kuti chitsvetai paumba pemunhu asi hawazviba vari kuramba hawatombozuba ende izvozvizvika kutouya kwawaitoko wakatondirambira kuti hatitongwendiwo kana kwashe wakaramba hatikwiriyo basi varitaura zvokuti tiri isusu tingozodaidai watoine nharo dzimwe saka vanofanira kuziva kuti usabhuku ndiupi ishe ndeupi saka mamubvunza kuti usabhuku ati andisabhuku saka uri yani handi muri kuona saka matoita changamire varume watoziva kuti ndiwo mafambiro aanotoita avatozwisisipa paumba ipo kuti akavati tsvetai asi havana kudini havo havana kuregera pa waroramba warudini wari kurima wakarima bhinzi warima handina kutombozvibvunza ngekuti wanga vasati wadini wauya ukada kuva wati kanda asi ndaiwabvunza kuti mutere munombotera imimi paumba pa panombozi ngepa asi vari kuti ngepawo asi mutere wacho hawabhadharipa ndikati saka imimi muri kuti ngepenyu asi chibhadhara izvemutero hawabhadhari ndopendaiona kuti warume wamatsotsi saka pakazouya sadangiwa ndakati makorokoto saka muri kuona tazosvika kuno nhasuno varume ava hapasiri pavo patakati tsvetai asi wari kundorima hawamiripa tora chokwadi chakanaka hawamiripa pavo wanapo wanapo kundouya ipopo badzi nharodzo ndodziri pa nharo dziri apa dzina kutombomira mushiba ini ndotaura chokwadi nharo dziri apa dzina kumira mushiba right all right on that one iyo tapedza iyi wanasema ndiamba ibvai pamusoro munhu ibvai makati mukangopedza kukohwa zvinhu zvenyu zvamurimo zvamakarima musasa kana pasina chipo musasarime chinhu kana paine zvakarimwa zviripo chibvai mabvisa pamasiya musha udzoke kuwaridza wako kuda kwashandisa ndiyo yekutanga iyi yatopera ibvaipo then izvi zvavakarima kaita kugadheni ruzi rakabva urimo gadheni changamire wakataura kuti kugadheni izvo pari handipori pane neapo iri muyadhi mwedu tikati mungachakazi zvingaita kuti ungozobva iyo aiweya iri mamo
tatoti ungochiri mhacho apa itsime engaitsime kazisiya pasedzimo munda mwenyu yekuti auya apa baba izwai baba kana gadheni inoranga ragara riripo riri rake ngerake uyu anga akuchegzadzarira manje migano kupfuura mugano ndipo takanesana akati nesero ndikati mumunda mune zvimbuya baba ayo its okay asi tuzvake ngaitise pafanike dikidzoita iyapera yekuzisiya paseji mumunda mwako takati ngapfuure ngepaumba wakaramba iyatopera autokana kugara padhuze nemahasitoda saka nyaya ingodoti iyapera takuenda kune nyaya yechingano yechipiri yekufa kwemunhu munhu akafa sei uyu achataurisa izvo vada kuti mutsanangakuzi makazoenda pamutope munhu akafa sei makabhadhara mombe 8 inumi dzematenda ndaa mamurutenda ndaa ipi zvakaitika changamiro wangu waisvaikira pamba ndanga ndiripo nemazwi ataura mbuya ndakazwa asi anozi ndakugona wazviona ndipo mazwi akapedzisira asi paikuda bhesi iwo ndazoti handizwire rakeva naiguru wangu zvaita chimwe chinhu zvaitotaurawo ipopa saka imwe nyaya yakahwandika iyo nayo yandisina kuzwisisa ndakagara pindurai mubvunzo sekupindurai vakafa sei wakafa sei munhu uyu wakafa sei mamba wakarara ane uprofiti baba vakatombosvika kwakona akagarirwa makumbo emurume ambonyarara ikani atinokupai mukana amagare pasi ndiye anonatsozive gara pasi anga akamutsikirira mubvunzo ndabvunza uri very simple zvimwe zvese zvamuto hazvida kuzi ndati makabhadhara mombe 8 dzematenda ndaa mamurutenda ndaa ipi ndo zvanda kuzwa makabhadhara mombe 8 dzadziri dzei ini takagara tabva kuendesa mere pane nhoroondo mbichana ndisi takaendesa mutumbi tobva tagara patakaendesa mutumbi kumusha kwavo handina kuzviziva kuti pane nyaya takagara 10 years kwakuchizoti tiri kuguta tichizozwa kuti kwakabuda dzinza redu wakaenda kumhepo wedzinza tete ndio akataura kuti muchamune chitsvuku tikati zviri kuti kaita sei kazi ndizvo zvakaita ini baba ndaifamba naye handinombozwa kuti pane chakashata chitsvuku chasanyamboziva vandikutaurwa ndiri mutsvapa zviri saka takachizorwa kuti baba akashaita maoko svika munhu adini apfuura saka ndipona nda uchitanga kutobatirawo ipona ndibva ndachizozvitenda ndikati ndakarega kuzviziva sei baba ndaifamba naye zvika zvaungazviziva munhu achiri mupenyu unozoziva kuti manzi acho munhu afa ndipo ndakabva ndachitanga kudayira nyaya nekuenda nayo kumusha kwana tezvaro tichibva tati ndisu takapfudza munhu ndisu takaparadza munhu tibva tafamba nemuneng'ina nababa wake zvikazi munouya kuno hamusi kuziva ere zvinoitwa kana munhu achiuya achitita dini takashaisha maoko zvikazi taenda kumadzimai bhiya saka zvikazi nemunogadzira to tatambikwa ndizvo mamuri kunetseka ngei kuti muzoendese mombe ngati kumbokunetsa upenyu unondonesa asi mufi uyo wekumhepo ndiyo akatizvivhurira taasinga patenezi atamboangarufuka haana kufuka asi maneswa anga aripo asi wedzinza redu ndio akazotitaurira ndo zvakazotivhura maziso saka takazotera ndizvo chaizvo ndezvede izvo makatenda ndaa makaripa ndakaripa changamiro wangu pane zvinhu tu pane kuvhuma mhosva nekuripa mhosva matenda ndaa mandenda ndaa ndekubvuma zvishuwa mhosva taaccept then
kuripa zvatosiyana. Imi matenda makabvisa mombe ngani? 2 dzemhere 2 ndovazaita dzimwe 8 dzekuripa. 8 akati muripe akuda mombe 8 ndiani? Baba vaya hakuna ngozi inotaurirwa mombe dzainoda, ngozi inotaura yega. isu kunokuti tinoita zvechimanyika uko taiteedzera zvinoitwa kwamutoko noko taindoripira ikoko. Munhu akafirei? Akafira kuno asi Saka akati endai kuna baba vangu. Munoitirei zvokwamutoko iye munhu ari kwamukasi? Izaitotungamirwa. Izwai madharanga, nyaya iripo kandogara ndokutaurai. Kana waya kudare kunoka, handisi kuti ndinoda kubatsira, ndinoda kubata nemhosva. Kana waya kudare kunoku ndinoda kubatsira kuti kana wabuda munomu ubude wabatsirika kuti ndikunoita chakati nechakati nechakati kuti zvinhu zvatiri kuda zvifamba. No, ini handidiba munhu anouya kudare kunoku achiti ndoda kuhwina nyaya. Aiwa, it's not about winning in this court, but kuenda kuti nyaya yawo inga yagadzirika here. Ndosaka ndoti imimi zvamakaita zvekuti makanzi toda mombe 7 8 andika makabhadhara imombe idzodzoka asi hamuna kuripa ngozi. Ndosaka muri kuona zvimwe zvinhu zvenyu zvoramba zvikunetsai because ngozi haina kuda sei. Mweya wemunhu uri kungotenderera hausati wabhadhara. Imimi chamunofanira kuita kufanira kubatana nemurume nemhuri andika tiri kuti isusu kana makabhadhara matenda ndaka umwe munobva azichibhadhara iye yakati pamusoro mombe dzamakabhadhara idzodzo handidzobadza dzikudiwa nengozi. Ngozi inotaura yega kuti ndiri kuda mombe dzakati, muchaita zvakati nemombe dzacho. Mombe dzekuripa ngozi hadzingopihwi kuti wakauripa munhu maswiti bangu pinza makombo mwako kutoti amutu kutoripa paitofanira kubikwa nemhamba apa, paifanira kutoitwa zvaitoitwa mombe dzichiitwa handover. Doro richitokwira kuchikuwa kunokumbira kuti mombe dzauya dzako dzauya, munhu wobudirwa motaurirwa kuti mombe idzodzo muchaitei nadzo. Unotaura wega zvauri kuda, ngozi inotaura yega zvairi kuda. Hamutaurirwi nemunhu apake ubva wakadhakwa. Muri kuti mambo wangu mufi wakati bereki wangu vanoda kuti vazove pano zvisikira chitoko kuzotora mweya wangu kubva pakapararira pamba pedu paya ndivo vakachizotora mweya wacho akazouya natezvara wake vanonzwa maguma vari mukati mezvinyorwa. Saka kubva kwawakaita nekuenda hatina kuzoona chinonetsa. Ndaiti nguva zhinji ndakarara ndaiona makongo ndefunga kuti pamwe ndiyo mhiri kwamakongo asi anga ariyo kwamutoko. Ndaida izvoti ndipedze nyaya iyi. Patakazoipedza hatina dambudziko ratakazwana. Tine hanzvadzi mukunda wanhamba 5 yakashaika isinonge yanga yarorwa inogara zvakanaka asi yainetseka ngemweya ukasika kubva kuripo. Saka takanonokerwa akatofa mwana. Dambudziko ririchi kufa kwomunhu hakuri kuti dambudziko raita sei rapera. Pane pari kutsvaga futi kunogara kana pane pari kugara asi harisati rauraya kana kuti makaenda manotsitika because muri kuzi mumba makabviswa rata makapinda handiti mapinda umbawo mune hari dzakatsitika umbawo. Hari dzakaenda kutsipika umba ndedzei dzakapinda umba memufi muchinotsitika hari. Makambonzwa nezvazo here hari makazoona paundo asi mumba macho munombopindani pakavhurwa pamusoro apo zvikanza baba masoka ikatitsvage manyera tidzosera taraka apo ndakaramba ndikati wandibvisa ndi uchari dzose. Saka nanhasi pakangovhurika aminoti wakabvaita sei ini asikabati zvinhu tati nhasi pakangovhurika here pakakiwa pakada kuedza kusvika tinopfuura padhuze asi tati hatina kugaramo mumba macho hatina kugaramo hatina kokipa kuti zvabva tobva tatora isi toda kugadzisa nyaya bambo
I think nyaya ilapa chimbomirepo wa emotional hanzo mese mombodzikana Atakanaka. hanzo endai pamba ipapo mese pamba ipapo pemufu endai mese ipapo munosvika ipapo moona zvese zvinhu zviripo zvakashata zviripo nezvakanaka zviripo mobva maronga kuti zvakashata zvoda kugadziriswa sei. You cannot continue fighting asi pasina chamuita sei chamurugadzirisa. Dambudziko muchiita sei muchiriziva, dambudziko mururiziva. Muri kutaura kuti musikana uyo mwakatofa achitaura kuti mweya wemunhu wemufi uri kuuya pandiri andi asi mwakaitei after akuudza izvo muzoona zvinoitika mumashure. Ndosaka kuti sekuru chimbosiyanai nezveku handiti endai pamba mogare pamba imimi dzokai pamba hanza dzenyu itanga kufara moita sokutumwa kwamakaita kubva kucape town kubva kudurban kuti enda ukogadzirise chii hamuna kuzi nemweya endawakanima wakazi enda ikoko wogadzirise nyaya kana wasvika ipopo ndichakuudza zvekuiti endai bva kutaurira futi kuti asi nyaya yangu haichaiti haizoperera kwasabhuku kwasheba inoperera kwamambo ndipo panapo. Saka ndinoti ipedze pai. Saka ndinofanira kuti imimi bambo imimi sekuru musaite emotional handizo chitombosiyai mombotedzera zvamatumwa nehama yenyu kuti muite sei muite imimi muchibatsirika wachiita sei wachibatsirika kuti nyaya iite sei ipere zvayakuda nyaya payari nawo yakuda kuti imimi nawo mufambe pamwe chete moudziwa nemweya zviri kudiwa chaizvo chaizvo kuitwa muhamatedzera zvipi izvo ndini nyaya yadi ndaikumbira kuti sabhuku anga aripo. yes sabhuku aripo wachirespekta sabhuku ndiye neutral person anovabatanidza. yes then chatokwanisa kuita kuti tokwanisa kupai futi umwe futi kubva kuno kudarira wamunoti pamune muchifamba muchida kubatsirwa wanenge waripo mobatsirana kuti paite order nyaya iite sei nyaya ipere chiri important kuti nyaya ipere. It's not about a winner, they are not loser, they are no. It's not important. To me, it's not important. Chiri important ndechekuti mapedza here dambudziko. Ndopane nyaya ipapo mapedza here dambudziko. Saka dambudziko kuti ripere rakuda kuti imimi mombokurura rimwe bhachi mokanda uko, imimi mokurura mabhachi amweni mokanda uko. Mogara pasi. Handizo mugadzisa. Because hari dzirimo dzese mumba mese munhu amuzoziva. Saka muchadii nadzo. Izvo musingadzizivi mese saka muchadii nadzo. Dzichabatwa nani. Akambona vadi nyaya. Saka turi tisu ngatigadzire platform yekuti hari dzikwanise kubatika. Wanokwanisa kudzibata wadii wodzibata mogadziriswa zvinhu zvomira zvakadii zvinhu zvomira zvakanaka. Hari dzobuda marata ogadziwa zvinhu zogadziwa musha kwoita vanhu pamusha uye muridzi wemusha wotaurirwa kuti shamwari musha wedii taapo pamusha mwana chiogare pachi chiogare pamusha nyaya yacho dii makatosangana naro ka saka chiita izvo zvinokuti zvinhu zviite sei zvifambe zvakanaka. Yes baba. Pane chandikusunzira uko varume ava inini pandakauya ndine mwoyo wekuti tibatsirane handifarire kufa kwevana wavo. Varume ava vari kunyepa nyaya dzavo dzese vari kunyepa dai vari kuda kuti titsudzurane isusu hatina kuya kuripwa hatina basa nekuripwa asi inini ndakangotera chaniwo yehanzvadzi yangu ibva kwasabhuku woenda kwashe woperera kwamambo ndapedza handina makaro ekubhadha wangosi asi ndazadzisa chido chehanzvadzi. Varume ava pari kuti baba wangu wakauya kuno baba wangu havana kuda kuuya kuno nekuda nekuyanana pavakaenda vachibva varowa vakaenda futi bvawaita another 5 years nekuda kwekuti dambudziko raramba richinetsa havana kudzoka kumba kwedu vakatonokwirira baba wangu kwamambo anonzi mambo Chimoyo ndiye anotitonga. Vakasvikira kwamambo Chimoyo tatu wavo wasungwa pamusoro pekuurayiwa hanzvadzi yangu. Baba wangu wakaurayiwa mwana wavo vakatosungwa mudare serino vakabviswa chiri kumeso kwadare Chimoyo. Mambo akatoita kudhikirira kuti enda unotora mwana wako ikoko. Varume ava vasungisa baba wangu. Baba wangu ane 90 years kutaura kwandikuita kuno ichembere. Sekuru vacho vari kunzi vakauya nawo vane 95 years. Uya utore mwana wako pano. Zviroti mwana vachinaye. Ende manzwa point yavatara kuti akatiti. Vati wambonyepa kuti vedzinza wakafamba. Vanaye vari kutotaura naye varume ava. Ndina mukoma wangu ari pana. Sababa hanzvadzi yangu munayo muri kutotaura naye
ichikudzai zvokuita saka toda kuzivawo matauriro omukuita nayo zvekare iri kutaura panani baba wangu haana kuuya willingly kuti wauye ende pawakasvika kuperera kunze ndobva wangu kuti inini handisi kupinda mbamei kubva ipapo ndakavabvunza sabhuku aripo kuti zvamuri kuti mimi baba wangu wakakutora mweya wamwana wavo inini 2022 uno ndiri kudhebheni ndopari kuti hanzvadzi yangu nyaya yangu yakuchitanda enda nyaya yangu itangire papi saka musanyepa batsirikanai then lata makangoridzosera musina kurikomera riripo hari patakamira nasabhuku mamune hari dzadziri mubhedroom dzakaturikidzana dzakawanda mudududu pandasvika ndikapinda mumba marumwe zuro hari dzekubhedroom hakusisina but pane hari dzasetwa dzahombe dzomutsipa dziyo dzasetwa mudining then mumba umu mune churu chirimo chakatuta zvatinoziva kwamutoko kuti churu chinorevei kana munhu afa nemufiro iwoyo pane bonde renhokwe randakasiya risimo izvo ranga riri pachuru ipapo ende bonde iri mutsagurudzo yedu takatsvaga tikaona kuti bonde iri ndo ranga rakararira hanzvadzi yangu musi wakafa ndo bonde rakasara rine ropa then another bedroom yevana vasikana ine bonde riri kukona nebonde riri kukona zvimwe zvazvirimo zvese zvakajiwa nemudhuru but mabonde ari fresh makii epamba yehanzvadzi yangu baba ndii munogara nawo musitagara nasabhuku mune makii ane ngura makawirisa vanhu vese vamwe varipo nedare nevane humbo vari pano makii ndimi maigara nayo mumba maipinda madiro saka pamakavati manetsi kana muchida kutsipika dhoo rakatadza kukinuka mawindo akatadza kuvhurika plan b yenyu ndeyekuvhura windo mukomana anga ari panonzi aki akabvuma akapinda izvo zvakatofa mushure mekunge ndabva inini mukomana iye akapinda mumba imomo hatisisina mwana wamai akabvuma kuti inini ndakapinda then pane mwana wenyu mukomana akabvuma kuti tinosuya nababa nepawindo repavhuranda tichipinda mumba muchinodii mumba mwemufa hamutye makaita sei makauya mukatudza kuti makauraya hanzvadzi yangu pachena but muchiri kupinda mumba macho kunodii wauraya munhu wabvuma uri kurimirei pamba pake then musiwo makanzi imi mibvisai mombe mbiri chena takatendera kuti next month tiri kuuya kuti mutipe mari yemombe ndo pakazonzi nasabhuku iroro harisi basa rangu haribvisiwa kunoko mombe idzo dzinobvisiwa kwamambo saka pawakazouya pawakanzi ipai varume avo mari yebhazi wakaenda wakauya vari mudungwe rugundo musha wese mari yacho wakangobvisa $80 pa150 yemamanzi bvisai yasabhuku hamuna kumupa baba ndii ndikutaura komari kutipa yamakanzi mutipe then pawanga wakubuda baba wakaenda kobata kora muzukuru wangu wandakauya naye mumwe chete wangu wakuraisa nemota kuti zviite nyore wachitore musha pandakabva kunoko ndakasvika kuita bhizi gwarare nemwana kwatakafamba mukanzi imimi matorarisira mwana naamai wake kuti enda takura amai wako pamaimubatire kora munhu wamakaurayira amai wake baba imi muchisimuka makauya kumwana mukanyasoda ndinyasobata mukomo wangu mukanyasoda iso mwana hamuna kunyara hamuna kuda maimugadzirirei kora yake saka hanzvadzi yangu yakafa mukuwasha wangu akafa muzukuru wangu enduru akafa muzukuru wangu anga asara anga akufa kuti mutore musha nemunda magogo yake makaja nzimbe dzake mukudya mabhanana muri kudya izvo zvese tazvinza hazvisina chinhu tingapedza nguva tongotendera ishasha idzi nyaya sabhuku ari imi mungakwanisa kuya rini kuno zvakutonesa change ndafamba kaaka 7 mari dzacho tiipedzenya munokwanisa kuya kuno kurini ndiri ndini because imi kuvapo kuiiaa hapana chinobuda pamusoro amene kuti pane handitinaizonzisa kuti tikuenda pastage yekuti ndione kuti ndo tida kuenda pastage yekuti sabhuku tikupai munhu mofamba mugara moenda meeting pamba ipapo moona kuti zvidabutwa pamba zvese zvidabutwa ipapo tokaita zvizvito kana kuvagurisira zvawatouya vafambe nyore akaiti kana muda kudzoka rini hatingazomanye ipapa tachititira tichifamba nhasi saka hatingazomanyi ngatingoite chidimbu chekuti zvipere nokuti ndafamba kaaka 7 tichingozvamunoita mangwana chii chisanganai pamba mangwana sandi na8 kumakuseri imi mhuri yenyu mese imi sekuru netimu yenyu mese moha maona zvese zvinetso zviri pamba ipapo nezvakuta zvese pamba ipapo moha matobva ipapo makuziva kuti takuta sei pamwe pandoda kunzwisisa ndepekuti tine zvakataurwa zvichinziwa nenzeve zvavakanzi vabhadhari tine mombe dzakanzi mombe mbiri chena dzadzi kubhadhariwa pano iyoyo kogadzira yaimwe
vakanzi kurima kwamuri kuita muri kundifukunura, bvisai mombe 2 chena. Saka mombe 2 chena idzo tatakawirirana kare. Ndosaka ndati sekuru mangwana anzi pamurugara pai madaripa andika muhamandiita kuti mombe 2 dziri kubhadharwa kwani kwamama imari yakati ichida kuitwa chakati imari yakati ichakaitwa ida kuti asaita zvakati isusu zvemombe tochiita follow up yemombe kuti chandoziva mombe dzewaitika kuchiboiwawo nemombe iwaiti unotoiona mabhuramu nemaexperience angu kukwira iko taita kwese tichidzoka it's now 7 times tichiuya nemukomo. Ndosaka tati chizviitai zvese izvozvo pasi mangwana munyora zvese mukadzi tovatadza kuti tichapera watogarisana zvakanaka togarisana zvakanaka. Ko ndichazoziva sei kuti hanzvadzi yangu ari kudei nekuti iye patakauya namukoma paari tikuti sekuru kana maita izvezvo kuti chimboitai atika ko pauri mbobuda achitaura kuti sei muchamuona achiuya achitaura muchatotaurirwa kuti muchatozoona zvega chichatanga kutaura zvega kuti zvichakugaidai zvega kuti chichakuitwa mashotikazi zvamakada kuenda kuita mwana kuenda kuita mashotikazi but shotikazi manje nemhepo manje mhepo inoona zvese zvamunoona saka hazviiti ndosaka muri kuona tatoita kutoti mweya uyu pawo zvamakaita kana nemweya hamuna kuirana because akodi mumweya hamuna kuripa ende ndikutenda changamire kutaura kwamuri kuita. Inini ndanzi ukabva mudare ramambo handina kubvira ndakauraya ndakutanga, saka inini handina kuya koripwa nemi varume. Inimi mukuramba mukuti makabvuma tendai changamire wakubatsirai. Inini ndachitoda kurevhenja hanzvadzi yangu ne31 tata kuchitanga nhasi, saka ndorespecta changamire ndiri mutoko sasadaro basekuru wamunyarara wese iye mvara ndiye akaenda nawo kotisungisa baba wangu chembere chiuya chidzadzarika kuno kuda kunyepera kudzidza kuti takadhoma chiitai mangwana tendai changamire chandosida kuzwa neni siyana ine nezvidhoma zvenyu kundiruwesa kana ndauya kuno. chandisina kuzwa ndechekuti mangwana pano hazoita nharo dzekuti handiendi kana ndinomuika zvinoite sei. Isusu teta kuchipinda wamai tochiitawo zvatoita. Isusu tiri kuti for now ngatimbonirana tipedze zvinhu mukuwirirana tiite sei baba ndizvo chitaurai mhuri yenyu mangwana 9 o'clock munge muri pamba ipo. Saka mangwana tichakupai mukomana anenge achiuya ipo mapedza zvinhu zvisina sambuku ishe sachamandwe make sure anenge ari uzi chesharamandwe anenge anyorera kuti panapa anotaura nyaya yekuti imimi vana mandiyamba makati hamuna madzishe hamuna ishe hamuna sambuku mama idzosera kwandiri ndandaidzosera yakanyora sambuku kuti azi makati hamuna ishe hamuna sambuku hazvisina pasina ndiri kutaura ruzivo kuti tinazvo inini ndandine kwiri kuti ini ndakabana maiguru wangu ini ndachitobatikana nedambudziko ini handidi manyepo pamberi pangu vanhu vasazotambe vachidaro kuti ndindakazofatira kutsvaga mari yekuenda kuvaona kumochari nekuenda kumusha ndika ndinodzoserwa mari hapana chandakadzoserwa ini handidi kudzoserwa wakadaro munowadini ndinosiyawo zvakadaro waregerere kana uchisiya zvakadaro takubva pano nekuenda kwamutoko maimanje tiri kuvaregerera ipapo. It's okay. Chiendai mwiri zvaita mangwana 9 o'clock ndozwa report mangwana 9 chiendai.